Zvinonyatsokuzikanwa nemunhu wese kuti Bombshell Geza munhu akarwa hondo. Panapa vanhu vakaona footage vachiri vana vechikoro vachiita hondo and the likes. Mavidhio anokusekuleta anozivikanwa. But now tiri kuona kuti the National Political Kumiza Comrade aiwa Machacha panguva inoi vauya vachitaura aiwa vachirabhisha vachibvisa information iyo vachiti aiwa Comrade Bombshell Geza haana kana kumborwa hondo, aitongova zvake munhu aiva involved mumalocal tradings and the likes. Sanapinda mashoko anobuda panguva ino achitaurwa aiwa live aiwa pavidhio. Not subscribe or like on the bell kuti mudabaindo yeZANU-PF yamuri kuona iyi. Vamudanyora chiti ZANU-PF National Political Kumiza Comrade Munyaradzi Machacha has provided a detailed account of the history of former ZANU-PF Central Committee member Blessed Geza. Comrade Machacha disclosed that while some comrades were actively participating in the liberation war, Geza was involved in trading with the local communities in Mozambique, exchanging clothing intended for the freedom fighters with the goods such as alcohol and cigarettes. Ndomasvikana yachitogwa panapa atidi kumbotarisa comment section evamwe, but now kana kuti isu tipe personal views edu, but not imi mumbotipa mafunguro enyu noti kudii pamusoro pemashoko amachacha anouya achitaura achiti aiwa Bombshell Geza haana kana kutombotika pati muhondo, aitoita zvake matradings nemadealings ehembe dzema-war fighters, hatombozivi kunyange kuti inobatwa sei. Mashoko anotaurwa in his speech yamuri kuona aiwa inopostewa a 7-minute video paendo yeZANU-PF vachiuya vachidismissa mashoko ekuti aiwa Bombshell Geza he took part in the liberation war, vachiti hapana hondo yaanoziva. Mbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi pabvina comment section medu dzimafunguro enyu. So subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.